Hello, etikunzwa. Exactly. Mimi mukutotodza kuronga because right now goona zvikutakwa in a second zvikutakwa napuro because vana vangafambi usiku vapedza kuita show ndo zvakakura yavana killer cow zviya vanenge vadhakwa 1 vanenge vanoita 2 fatigue vorara murodhi weta accident achizobudi ngavafambe mangwana wakachena. Uyu iwe DJ Black ndanotsvaga accommodation tsvagira pinda pa internet right now utsvagire mamatisa ya accommodation izvozvo. Vatsvagire pekurara havangafambi usiku with that we can't allow. Fona pa Excalibur pinda pa Excalibur uta reservation kana pane accommodation ita reservation ipapo yevanhu hamunoti muita 1 room kana 2 rooms. Excalibur pa mchinda kudhuze nekuno kumchinda quarter for more. Excalibur iri paroja papa usana tombosva kumaroundabout kwenda kumoluku. Alright sharp mozotudza ndofura neko manje ndikapedza pa nchinda kwekwa kwandichinda ndakudzoka nofura nepo toona kuti vanenge vasvika here aufa. Alright sharp. Hello guys, masquera say. Ndaona demoni imwe ngotanga nokanda angry face. Ushe kuti unokanda angry face waitwe inani naiwe. Usadaro sha. Ungotanga nokungoti kandira angry face sha ingataputadzirei. Takuita say nai. Right, we are guys, we are share life, we are share the life. Share the life. Anzanga kusuwa zvakanaka chaizvo kundisuwa vasikana. Masana, we are trying to become peaceful people. We are peaceful people. Although we are becoming peaceful people, guys. And it so we decided kuti zvoma street umureka timbosiyana nazvo tisiyana nazvo totally. Anoona tingoita zvipano kana ndisipo pano handipo pano kana ndichida kuhwanya ndobvunza ini pano chiri kuitika muya mondiudzawo kuti zviri kuita sei nokuti unopesa usisiri right musoro mental state yako ukanetedzera street unopesa usisina kunzwa zvakanaka. Anoona munokanganisira pfungwa dzako dzokanganisika kana kutedza nyaya dzemastreet zvokudaro because most of them dzinyaya dzinenge dziri toxic. Saka imagine guys feeding that toxic every day in your mind. Pane pamwe paunobva watega nimbogara kure. Tisapinde mune zvingandidi. Amona. So Muriseiko guys, how are you? How are you guys? I hope you are okay. Guys. I hope you are okay. Just a quick one. Ingodedza vamwe guys. Ingodedza vamwe timuzonyaya panapa. Dedzai vamwe. Muzonyaya panapa. Quick one. Here's Francisca Cyprian. Mighty funny. Love you too, my sister. Posh, yes, my sister, yes, chera wangu unozviziva one very zvokuti unopesera kukanganisika unotokanganisika brain yako even nekumba kwako kai sanele siwanda mai ndambokurarisa usina mbondiona right hanzi na Brenda Ntem Samsoro true mental state yako haite zvakanaka sometimes guys zvichinzi zviri kunakidza learn to quit. Zvichinzi zviri kufamba chako zviri kuita learn to say kuti you know what is I don't want to be part and parcel of it. Walk away. It's good for yourself. It's not good for next. It's good for you. And more. Imbosiyana nazvo kandifana kuti meno ndoda kuzvindidarikewo because the devil zvanyanya guys zvari kuita zvacho angada kuti tishandisa zvizonyatsobuda kwatiri so. Right. And I foresee kuti zvikaramba zviri zvazvanga zviri kumazuva akapfuura mastreet muka. I'm telling you guys, if you don't cry, you don't pray guys, one is going to die. Panita rufu apa. Rufu ruchaitika guys. Let's pray for whatever zvinenge zvichitika mastreet izvi tisa enjoy guys because tinonakirwa ka tigo enjoy ka but pakupesira ka tikozonyora futi ma rest in peace. Guys, depression is real iriko. Atingainzwisisi because unenge usati wapinda mairi
and ione ngori comment section uchicheer up ka munhu achitwa yaanenge achitwa ka musi wanozonzi afa ka osanyora rest in peace. And so the best way is to those who pray namatrai vanhu please ingona matira ongoti Mwari ndongorangarirawo nezviri kuitika mheno zvamunenge muchiona ikoko kuti zviri kuitika ndingona matira kuti Mwari ingovarangarira iwo itingovarangarirai modaro animona ingovarangarirai muchidaro because truly speaking I foresee mumwe munhu achipinda muchipatara kana kuti mumwe munhu achifa zvechokwadi ndikutokudzai. The devil is dominating and the people cannot see that. Satan are controller. Satan is at work and we cannot see that. People cannot see that. So guys, we need to pray for one another. We need to tell each other sometimes. And more. Guys, is this not too much? Is this not too toxic? And more. So guys, tawia panapa tinenya ya tina yopana tifambe nayo. We are going to send the link in the send live. Right. Teens you want to nyaka mira say. Datu mtere nya ish. And it munzwe nya ish. Saka and this kuda kuti ndi mute awe pa phone. Ndoda kuti aede. Saka my sister, if you are in the comment section, please send a request. Send the request to join me. Panapa. Send request to join me. Send a request yekuti undi joine. Send a request. Send a request yekuti undi joine. Please send request yekuti undi joine. Send the request. Well done, Milimel. Well done. Well done, my sister. Well done. Just want it for your own good. Just want. Well done. Right. Send that request to my sister. Can you please send request in the ed? Send request. Send request in the ed. The way. Hi. How what? I'll see you. This is not you. Send that request to my sister. Send request. My request are kuya pandi why. Zim Crimes, how are you? Must request are kuya asiri why. Send that request to my sister. Send request. I'm going to live on a chukuona kasha. Send that request in the add per life. I want to add you per life. Send the request in the comment section. Alright, you copy in the comment section. You're up to add. Sharp. As you wouldn't pinda say pa Facebook. Saka gaya nyori kuti add. Mkona add guys. Ndiitarize kuti add you. Ede moon, right? Saka tichimirira kuti aise edi mkaona edi guys ndiudzei aripo pa life ndiudzeiwo kuti edi yauya ndobva ndamuedha anditika saka vari muRustenburg nhasi antika Ricky Fire kana uchiti unogona kuwaina baby waine zvaunoita ndizvo amenewo right nhasi vari muRustenburg vese please make a date kuEl Paso anditika Ricky Fire anditika payele ipo pai anenge ari muRustenburg anditika achifamba naDino Mudondo anditika Jatrofa songari dom inozkuti zangariwa zangariwa variko kumazera edu munoiziva songi mazera edu this song you know it guys antika na Capricorn vari 3 vanenge vachiridza muno muRustenburg antika saka guys ndichadzoka navo pa live kana vasvika vari mu road as we are speaking they are coming here vamokutiseka zangarewa ndizvere kana kuti Jatro ameno kuti nechinzi kuti anzi edi yawo ndeipi animaona saka iva ndichadzoka navo pa live kana vachinge vasvika antika kana vachinge vasvika ndichadzoka navo pa live muchavaona anditika so that mukwanise kuti hanzi edi yaiswa kupi andisiri kuona kupi
hanzi na uyo Facebook aidopinda nemoyo as much as uri kudaro anditika as much as uri kudaro I am telling you musu chafa munhu chaona kuti pakaipa munhu ndewe nyama sha munhu ndewe nyama chero kati hanzi izvo inini yeye aidopinda nemoyo somehow you get affected kana zviri directly linked to you imi mamsvika kulinkika because munenge muri comment section but the people vanenge vari background say I'm telling you trust me somehow it gets to you animona saka kuna munhu ari immune akuna munhu wesimbika musakanga simbine tawani evening ngora chaitso sekura vana kuchengeta ndakamirira embassy yekuZimbabwe ndikumboita anzi Eddie apinda panda Eddie apinda anzi nziyo dzikuza mame we confidence nziyo zangu zauri anzi kuimba naitoni Eddie acho iripi hasiri ye uyu Edu hasiri ye nelu sadaro hasiri ye nelu hasiri ye nelu kwai mundibvunzo takaroya kana antachauya pa live muzomubvunza kana ndauya naye sekuru nyaya sekuru zvandakakudza pepati haisi hasiri yewe hasiri ndakataura neembassy paya ndakakuzaya nditi ndakazotaura naambassador auya ushu kwete wenyu wama muchida kundipa uyu hasiri yewe ushu tumira kuvanhu kuchifu mapurisa kuti ambonotsvaga kuchifu kune vanhu vakaenda straight mapurisa ari kumboenda kuchifu kunoinvestigata saka ndakamira ndakadaro ndamirira kunzwa kwavari kuembassy kuti vari kuti kudii vakati ndimbomira ndakadai saka ndamirira ivo chimbonzwa I'm aiding you my sister I'm trying to aid you my sister I am trying to aid you I'm aiding you pamusoro hello ndiri palive kamikona zvandifanira after I'm aiding you Primrose I'm aiding you accept iri kungoti aiding I am aiding you ndamuona ndiye ndamuona right hello my sister SIS MELLY muri sei wapinda murima tiri kuda kuona iwe wapinda murima sei ehe handizi murima manje still wakavhara fesi wakangobudisa kudenga tiri kuona roofing chete dzikisa kamera maakundiona here ehe toda kuti urambe wakadaro ipapo antika unoramba wakadaro ehe right guys ndauya naPrimrose panapa ndauya naPrimrose I think vamwe venyu munomuziva handitika vamwe venyu munomuziva vamwe venyu hamumuzivi handitika ehe vamwe venyu munomuziva vamwe venyu hamumuzivi Primrose uyu akambouya pano ndiye mukadzi uya wokupiswa neboyfriend yake kumeso neacid anditi so zvamunongoziva paya kuti we did what we could do and then there was one lady akaita come through ari kunze kwenyika akati ndoda kumubatsira kuti aende kunoitwa reconstruction yekumeso antika agadzirwe kumeso kwake kuti akwanise kufananawo nevamwe akwanise kurapa because ane problem yekuti Primrose uri kutamba nefoni ita kuti foni yako isafoni pavanhu mire panzvimbo uri kudai nefoni saka uri kungotamba so isafoni panzvimbo 1 utarisa foni okay sis saka pakaita mukadzi akauya kamuturo anonzi comfort dondo uyauya comfort dondo akamboita zveshelta zvevakadzi vairohwa vemabhisi chichiuyauya aimbobatsira uyauya saka ndiye akamhanya kuamerica we want to thank you so much comfort dondo we are really proud of you thank you my sister so comfort akatry akamhanya kuamerica amhanya kuamerica kuti mukadzi uyu akwanise kuti awane nokuti mafanzi ekuti anorapiwa panga pasina guys saka akashandisawo malive videos atakaita paya nemapictures aprim kusecure treatment yemukadzi uyu for free kuamerica zvinove zvakaaproviwa zvikabudirira handimaona saka zvabudirira now akanzi ngachiuya antika achizokwanisa kuti aitwe nhikiri yasurgery yaya for free handimaona so now auya pano adzoka back kwatiri kumadiaries nechichemo chake chinove chekuti ari kuti kuri kumari yendege manje unozvionera hospital iripo mapepa ese paukese iripo yese kuti ngauye achiitwa reconstructive wati iyoyo handimaona asi chashota manje ndo mari yetransport yendege
saka mari yendege kuti achinda ndo yamisa zvinhu zvose mufunge atosvika padhuze kudai kusvika patsime wofane nyota here uri patsime ndo zvaitika saka tauya pano kuti tizokumbirawo kune vanonzwa kuda kubatsira that little that you have to make a difference kana ingave 15 rand 10 rand nhasi chaicho 5 rand chaiyo tiri kutora nokuti mari iri kudiwa pa yakawandisa asi vane mabhizinesi vaya regai chimbotaura chidaiso vane mabhizinesi vaya vanorana mabhizinesi kungave kuna nazimbabwe kupi mabhizinesi men handiwo here mukana uyu wekuti muitewo give back to the community you help a total stranger yausingatombozivi vanditi buritsaiwo mbinjana kana zvaigona vamwe mubatsireiwo nekuburitsa something andimaona chamagonawo sevazvina bhizinesi kuti akwanise kuti mari iunganidzwe yese kune gofundme iri kunzi yakavhurwa andimaona naiye comfort issue but gofundme yacho haisi kufamba guys haisi kufamba gofundme ndosaka adzoka kati simeli tikati hei tinotoriwo nedzeduwo asiwo sezvo uchingove futi umwe wedu ndinongoenda anenge atambanzawo nokwatambanudzawo asinawo hana handiti right saka vemabhizinesi vese vamunoziva vasikana majairisi imbotegai vana muzvina bhizinesi nhasi timboplidha nemazvina bhizinesi kuti mukadzi uyu ainde kunogadzirwawo kufesi muri kuona fesi iyo haisiriyo fesi yake mufunge haisiriyo fesi yake mukadzi akanaka kasvika zvisingaiti but satani akangofambawo through pamwe munhu antimaona akangoshandiswawo kuti adigwe kiri acid varimo here vari mucomment section vasingazivi nyaya iyi zvairi muripo here vasina vatanga kumuona nhasi vasati vambonzwa nezvenyaya iyi zvachose muripo here mucomment section the boyfriend haana kungwa last time ndakambofonegwa nemuchinzi anga ari pagigi ameno Cape Town uko saka munhu yawandifonera ndoti chimoda kuti papi futume mapurisa munhu yawangoona gori ngachabati foni handimaona ozondifonera papaya ndoti chitaka munhu yetione kuti mapurisa auya munhu yewo asi chokwadi chipo chekuti uriko nokuti munhu akatondifonera chaichai uriko jasi uyu unonzi Justin wegweruko eduko kwemumondushu ndibhaunza ndazvochibhaunza so jasi right varipo here vanhu vasina kumbonzwa nyaya iyi varipo are you there hanzi yes it's my first time ndokumbura muise reaction yemalove isai reaction yemalove ndonoti makwanda zvakadini isai reaction yemalove asina kumbonzwa nyaya iyi isai reaction yemalove apa nemalikes chete tonoti makwanda zvakadini because I know yes we have new followers every day tiri kufamba negorama guys tatine kwa 111,000 hatisi kumira organic I'm talking of organic kwete dzekubhusta kana kuti organic right hanzi varimo vakati wandei vanyuwani yes I can see nemalove right okay hanzi nahana nyika okay all right ndoda kumupa mukana wekuti adzokere kurondedzerai zvakare imimi vanoziva nyaya iyi muchinditegerawo every business person waunoziva ari pasocial media tega ukanyora kuti kwokutanga obva watega munye inobuda saka paunozonodzvanya pane zita rake ipapa inobva yatotega kunoko hanimona inobva yatega kunoko saka nditegereiwo vana muzvina bhizinesi vamunoziva guys vambouyawo vamboitawo give hatisi kumanikidza vanhu asi apa nguva pamunyaya yemukadzi uyu ndazvipira kuti kana ndichinyora tsamba ndichitumira kuvanhu vanoziva kuti vane mari dzavo ndichanyora hangu ndichikumbira kana vatiginowawo kana vapinda kuti ainde kunogamuchira nokuti mukamuona zvaanga ari nezvaave izvozvi ane agoni kufema zvakanaka kuti afeme anotova taatisa mudenga kudai atisa kusaidi kana kuti pasi kudai anobhuloka hagoni kufema unoona zvakaafekta voice zvakaafekta even muro it's so painful but imari iri kushayikwa knowing kuti anogona kunorapiwa kwaamerica akadzoka ave right imari iri kungoshayikwa chete saka takukumbirawo vedu we anti hanzvadzi yangu passion java ndinokumbirawo ndo hatisati tambotaura nemi tasi apa takudedza usa remi pano palive wokuti totoona kuti ndimi vanhu vacho mungoya mukangoti $1,000 titatowedzerawo kana ngokutengera tiketi tokuinda munozviita imi indokutembai munhu wamwari passion java ina hangokutembai inozati munogona kuzviita kuti munogona tomuflyisa kuenda nekudzoka muri one pasina kana umwe munhu ndinotozviziva kuti munogona kuzviita handitika hanzvadzi passion java ukana chemberedzo uchira kudai tazvininipisa uchira ndotohlangana kusvika nekwamuri kuti ndiuye kotaura nemi chongovewo chikumbira sikana zvisingaiti hazvo hazviiti kana zvichiita hazvo please kungokumbirawo
Mbingares Orinda Chapel, Mbingares Orinda Chapel, I want to kumbira, haisi Maria Meli, imari yomukadzi tinoda ticket kuti abatsika nendozvo akaita fesi yake iyi kuti agone kugamuchirika. Handitika vatinashe mutarisi vamutarisi handiziviwo vamutarisi chikumbiro zvakare kuti vamutarisi pindira iwo vedu wechikumbiro tinoziva timoita zvakanaka sere kunze kuchita vanhu vakawanda asi tauyawo nedambudziko rakawira mudzimai aakangodigwa asidi mufunge zvisinei ndiningirire ndinzonyaya zvizere nogona kuti kopo netiketi ndogona kunzi kopo moridari kuenda nokudzoka kopo saka vategei guys vategei right over to you Primrose. Sorry kudzosera kumasure but we have to do this because beggars are the choosers. Tiri kutobega. Aiwa hapana chakaipa Sis Melly. Makadiko madiaries Sis Melly muri sei? Tiri right Ndoda zvekumhoresa Zororo Pumulani muriko here uko mawatenga here? Aiwa tasati watenga hedu but guys Zororo Pumulani ndandiudza munotega fast auye. Hey panguva ino tikuda mambinga dzose kuti tinotodiko. Mbinga resi muri kudiwa pano. Nhasi tiri kunyengererai please. We are here today please. Chekutanga ndinoda kutenda imi Sis Melly nekundizivisawo nezororo nekuzondizivisa naComfort. Aiwa ndiri kuda kutenda zvikuru nekuti izvozvi pastage yandawe ndandisingambofungiri kuti ndingazosvike pastage yandawe izvozvi yekutoti takuchitsvaga mari. Saka ndinoda kukutendai. Ndozoda kutenda kunewe semadhiaries akambondibatsira pamwe pesa apa ndichiti makanyanya. Ndodzoka nyaya yangu kune vakakwana kuinzwa. Inini ndiri mukadzi ane 41 years. Ndakadirwa neacid musi wa17 February 2020 nafungai anonzi Fungai Sis Melly munhu uya. Fungai ya. Fungai muviri. Ndamuramba ndamuudza kuti handichakwanisi kugara newe. Asi Fungai pari zvino ainzi ari kuCape Town haana kusungwa zvake ari kungofamba ariko kunze uku. Fungai muriri ndiye akandidira acid kuti ndiwe zvandiri zvino nhasi. Right, ngatidzokere kumaswiti narrative nyaya kune vasina kunyatsoziva zvakaitika the day in question. Zvakaitika ndezvekuti inini nemurume uyu takagara tese almost 5 years. Tagara tese 5 years but pa 5 years dzataigara pane pamwe paunotoona kuti apa pakaipa. Kuti munhu waugere naye mumba chaiko ka. Munhu uya wokuti rinenge riri bhinya pachezvaro. Asi panhau yekuti hanzi munhu unenge uchida kungoshingirira kuti unzi unonzi mainhingi uchingoshingirira. Asi pari zvino nhasi ndinoda kukuudzai kuti please people, wakadzi wari kunze uko musamirire kuabhusiwa. Munourayiwa nawo waruma. Mwana wako ine hazi mwana wamai wako. Anokuuraya. Tarisai zvandiri zvino nhasi example yandiri kukupai. Zvandiri zvino nhasi. Tiza neupenyu ukatoona kuti pauri pawakagara apaite tiza neupenyu. Nekuti izvozvi vanhu watouya kuipa unofa. Nhau yangu chaya takanetsana nemurume uyu pakuzosvika kuti ndiwe pari zvino nhasi. Inini ndakandamuramba ndakandatoona kuti apa hapana chimiro chembapa. Pamurume munhu ari kungondidzosera kumashure. Saka inini ndakachizomurambira nenhau yekuti ndaigara nevana vake 2. Inini vana vangu vari kumusha 2. Ndagara nevana vake 2. Wani wacho akamudzinga achiti hanzi izvoni iwewe uri kuwirirana namaistereki munoita kunge muri kutorara mese. Akamudzinga akaita. Mwana iye akaita. Mwana wainzi kurara naye ane makore mangani? Anga ine 16 ndofungwa izvozvo pa 2 years pamwe akuma 18. Alright.
zvikanzi unonyanya kuirirana naye stereki nekuti unomupa chikafu chidini chekuti aendese kubasa. Akanga atowanawo basa pakuya kwaakaita. Mwana akadzingwa, mwana akaenda. Padasara nemwana wake waparadzana wana waye. Wachibva wazonetsana pachezvawo uye aenda kuCape Town. Nekuti kuCape Town iko achiita zvebouncing, anoita zvebouncing, fungai. Wanetsana pafoni, akazondifonera zvikanzi, ko wai mwana ari kundipindura rafu. Ndikati imimi mazopindurwa rafu sei nemwana, manga mamuudza kuti kudii? Munofanira kutoti muite mwoyo wekurera semunhu asina kugara nevana, because vana vakachekwa namai vavo. Motofanira kudzidzira kuti muite mwoyo wekurera, motaura nemwana zvakanaka. Ndo pakatotanga kutondishaudha SIS MELLY, unomutsigira because uri kurara naye. Mwana iyeye ndakakutsiya ikoko, saka uri kurara nemwana iyeye. Saka ini ndakanda kungotsvagawo weye yekuti nditobude nayo maari. Ini pandatongomudza kuti ini ndaneta nemabasa ako because munhu uya kuti anga asina nyadzi. Nokuti kana kutotuka wabereki wangu aingotuka zvinyadzi, munhu uya kutoti handizivi kuti akarerwa sei paupenyu hwake, handizivi. Munhu aitaura zvinyadzi zvisingatomboiti, saka ndakatongoona kuti apa indowei atope kuti ndibude naye maari, because nguva yese yanga achigara kuno kanga asikuenda kubasa, akanga aramba basa akuda kuenda kubouncing. Saka aiti akatikanetsana ubva ndiudza kuti saka wakuda kundiramba nekuti handishandi. Saka ndakangoshingirira kuchengeta wana wake 2 ndichishanda ini ndichibhadhara 1.3 room yataigara. Inini zvese nechikafu ndichitengera iye nevana tese. Kusvika azobuda wawana basa ndikati inini handichakwanisi. Saka aitondithreatena ariko kuCape Town ikoko akati ndichakudzokera, unofunga unonozviona unge munhu akanaka stereki. Zvese zviya zvawaindiitira uda kuzoitira ani. Ndo zvakaitika SIS MELLY kusvika munhu azouya. Ini ndakatofunga kuti ifani. Ndikati munhu ari kuCape Town kwanga kuurira nyaya dzakadaro nekuti munhu audzonza handichaderi, kana ndisingachada handichade hangu, handichazvikwanisi. Saka ndo akazouya musi wa15 ndo paakauya. Auya musi wa15 akasvika akakwira juraho. Akanoka padhoo. Anoka padhoo, handina kuvhura dhoo because ndakafona ndikaona nhamba dzake, saka ndakatoziva kuti ndiye. Achibva ndafonera mapurisa because ndakanga ndamboenda kumapurisa ndichiti ndoda peace order, inonzi protection order here. Mapurisa akati hatikwanisi because munhu wacho ari kure. Saka kana akangouya chete unotifonera, ndatovafonera mapurisa. Saka iye akapa akaona mapurisa akabva atotiza. Atiza kudaro achibva andifonera futi achindiriwadza zvikanzi izvoni tanga tiri kutoenda kupolokwane nebasa. Saka ndandati ndipfure ndichikuona. Ndikati iwe unogopfura sei uchindiona usiku, wadii kudii kundifonera futi kuchindiudza kuti uri kuuya. Ndaziva panongoita zvokungosvika apa wakwira juraho revanhu pamba patailoja. Saka akati ini ndatoenda kupolokwane chiichi zvokutoti tinotorera tatodzokera kuCape Town. Saka ndakatovarayirwa ndikati zveshuwa pamwe munhu adini adzokera. Ndisingazivi kuti aiwa munhu ari kutonditaimira nekuti inini ndaiitawo basa rangu rekubika magwinya. Saka nomukawo makuseni aya. Saka ndamuka makuseni aya ini hana kutoziva kutoti munhu anga atori around. Ndo paakangosvika akatondikupira acid. Ndakatomboda kuzama kutaura nekuti kwakuuya nguva dzino adi kuuya kwakachena, and then tataura nyaya iyi kwakachena. Hapana chakambotaura because akanga yakabata kapu dzesilver dziya, kana muchidziziva dzesilver, kapu dzesimbi dzesilver nebhodhoro redoro. Saka ndakangoti idoro riri mukapu. Hana chakambotaura neni, aibva kundikupira acid achibva atotiza bhaenda. Uri musi wa17 February. Ndo mafambiro akaita nyaya yangu kusvika ndiwe pano nhasi ndikagara muchipatara 4 months. Ndo dzandakagara chipatara ndakatenderera SIS MELLY. Asi chandakangokwanisa kuita pamusi wandadirwa acid ndakangoti Mwari, ndine vana, batai upenyu hwangu, ndine vana vachiri kudawo kuona kungoti wawo mai. Ndo munamato wandakakwanisa kuita panguva iyoyo. Saka mwana wacho kusvika pa naye akazoenda upi?
uyu mwana zvaakaita paakaona kuti baba wacho ndo nyaya yaatopo. It's like pawakatukana nemwana baba wakatumira mapurisa kumba kwataigara ikoko. Mapurisa akauya usiku kuti asungwe mwana iye achiti hanzi ane asilamu yefeki. Saka ini mwana waka zvakandangoita kunge ndafemerwa ndikatoti unoziva kuti kudii uri kuona zviri kuita baba wako ka nende unowaziva baba wako. Iwe rongedza bhedhutere kunani kuna mukoma wako. Pasina kana ejei takangopfura 1 day rechimangwana chimapurisa chitosvika chiti tauya kuzosunga takanzwa kuti pana baba rugara munhu ane chimukini cheaslam. Hey, ya uyu satani chai moni chai. Right. Ngatidzokere kune vasina kunzwa nyaya ndo nyaya yacho ane vana vake 2 vatoti kurei. But kubva zvauya nenyaya yake pano akataura nyaya yake pano takanga taenda kunomutsvagira rubatsiro kuzorore kuti vana ava vari kuZimbabwe vakwanise kuwana chekudya nokuti angaripa iye zvino atove nani ave naniko zvino maronda kuti achivharai plus ziso rakatovhara kai iri ziso rakavhara sisime rinotoda kuvhurwa iri nemhino iyi yakavhara iri saka ndongofemba neburi diki diki iro rinosanduchitaura kuti pakurara rimwe side rauda kutobuda mablisters nekurara handichambowati ini sisimeri dzinotoita zvekundimba hope. Mwari ngavapindure. Dzinotoita zvekundimba nekuti kuti ndare nerimwe side handikwanisi kufema nekuti buri racho rakasara idiki diki chairo. Right. Now atove nani mukaona patakatanga kutaura naye pano inini I met her in person. Zvakaoma skana. Zvakaoma but ndotenda Mwari kuti ndichimuona akadai ndotoona kuti aiwa kurarama. Ende patasvika pasvikwa nhasi aiwa ndokutoyambuka kwacho panguva iyi yatasvika ndo panorwiswa manje naSatani because we are just an inch kuti chipinda pabreakthrough yake inove kuti achipinda mundege achinogadzirwa ndo panorwiswa ipapa ndo panouya hondo dzose ndo panouya mamissiles ose achida kuvharidza kuti asaenda but tiri kuti chekutanga isusu watinonamati watinovimba maari chandodira kumukadzi uyu chinhu 1 ngukana kuti nditi zvakamuwira izvi zvakamutuma kuti azive Mwari zvekudaro now anonamata zvokuti akaziyedzwa akadini handizati pakupedzisira tingaedzwa tingadii but pakupedzisira unotoenda chete zvingatora hazvo nguva zvinobudirira zvazvo anomaona akabva aziva Mwari zvekudaro saka chandongoza chekuti Mwari vedu vatinonamata havanyadzisi zvingatora hazvo nguva kuti mari iyi iwanikwe kuti ainde asi chakamboita kuti zvitore nguva mapepa yaagadzira nokuti vabvume chizotora zvenguva tisvike pano ndochaita futi kuti ainde kuAmerica ikoko ndochandidzosa futi pano kuti patasvika pangodiwa matiketi chete. Unfortunately right nenyaya kuti ndakaedza munhu macomments enyu handisi kwanisa kumaona ose paitwa anzi I can help it. Oh yes Kuzi mbina wangu ticket. Thank you Kuzi. Mwari wazviita kai zvanzi I can help with ticket. Oh, thank you Jesus. Mwari makanaka, makatendeka. Mwari watinonamata uyu. Mwari weminana. Mwari weminana. Jehovah nisi. Thank you. Jehovah. Amen. Mwari munoshanda. Thank you Jesus. Mwari wakuita zvakanaka. Munin'ina wangu yeyu. Amen. Ndinombonetsana naye zvekudaro ndombotukana naye ndikamuona mastriti ndombomutuka kuseri unenge uchidii akazosvika pakuti ndikudza kusikireti printer ndaiti ndikamutuka kuseri minonge ichiti minongo uri munhu ari baakanganzika kuti simeni nechida akazondiponera ega kudesvika ichi simeni basa rangu zvarakutatochatopera ndikati hei zvikanzi nyaya dzamakafonera mutazva makafonedza paya kwai ndichikutenderera nemastriti sisimeni hapana pakuti kwai ndovata very late ndichingoti ndohlakusarira kwai kuseni papaya ndomuka ndavata 3 hours kuenda kubasa ndakamirigwa konzi handichagoni kupefoma akahope dzakubata ndo kuzomugona kwandakaita ndikati good handi ndakambokudza ukati chi ukati yes saka I'm so happy Kudzi thank you ari paAustralia thank you very much at least ticket tana handizibvere kuenda yakazve kudzoka kaindone chicomment yacho yes SIS MELLY Akadirwa ticket right saka tongoti ticket rekuenda ravepo kwakuda rekudzoka rekuenda ticket rako shamwari chiro rakuenda rako tinofanira kutoenda sha tizokutsvakira kudzoka wavepo wagadzikwa kumeso tizokutsvakira kudzoka
government of America dzokere kasi wagadzigwa unoziva wagadzigwa saka ezvino zvika guys tine mudhayari chaichai come through kudzi achari kutenga tickets dzekuenda achatenga ticket rekuti aende kuAmerica from kuno because mapepa ake ese akatogadzirwa ese everything is okay handichangosara ticket chete izvozvizvi ndopandiri kutogadzira visa ndo ratiri kutogadzira izvozvizvi visa rakasati rabuda kuti visa rando rarisati rabuda zvaro asi takaprocess yacho hai itori papa fast chaiyo kutoti ndezvekuenda chaiko kana zvadaro saka zvanaka because necondition yako yakanga kunyimikisa anenge asati danorapira avanga kunyimikisa kongoti nepemiti herewe pemiti ndakanga ndinayo sisimeli asi kungoti badzi dzakanga dzaexpire kamapemiti edu aya saka vachakupa sei visa manje nepemiti expire handisi kuziva because munhu ari kuita zvevhisa atori kuZimbabwe tinongoconnecta ndichingotumira mapictures kana uchitira kuZimbabwe yes noti ndezvachataura kuti muno mazvichaiti unoenda kuZimbabwe unoaplayira visa kuZimbabwe yes nekuti muno munhu havangakupi visa vanokupa sei uri illegal immigrant unopigwa kuZimbabwe aiwa kana zvakadaro saka right guys ticket raenda and ticket radzo asiwe nai kana waenda kuAmerica kuno mati kana naenda kuAmerica kuita sei ukagadzikwa fesi yako zvakanaka why would you want to come back chandinoda kuita handisi kukunzwisisa isisimeli why unoda kudzokerei wambosvika kuAmerica wagadzikwa wanaka uda kudzokera kuno kuAfrica sisi handidzoki bakani handisi kuzodzoka ndiri kutoda mari yekutoti dai zvaibvira nditoende ndinoone wana kumusha kana wachinda uchinogara saka iwe tiketi raunongoda ndiri kuinda haudi zviri kudzoka tiketi raapo saka isa hachichina nyaya yatiketi raapo tiketi kana raapo aiwa ndinoda hangu kutenda Mwari nekuti hainini hangu Mwari anondigonera sisimeli munoziva kuti handizivise inini ndinoona kuti kaMwari anenge ane chinangwa chaicho chiripo chinangwa nenyika pane chinangwa chiripo chandisi kunyatsa kuziva kuti ndechei because zvinhu zvacho kana zvakuitika soka zvinongoitika nyore ndizvozvo nyore ndichida hangu kutenda munoziva kuti zorora handigoni naye sisimeli ndichipedza kugadzirwa kana ndikaona basa rekutsvaira ndingotanga kutojoina zororo hai vakakubatsira handida hangu kunyepa munoziva kuti vanhu wezororo they are more than brother munoziva kuti vanogara vachindifonera mukoma fungai waya handini kunyepa handigoni nawo zvangu Mwari ngawabless amen Mwari kuAmerica kana kuAmerica zvinhu uchagadzirwa fesi yako iyi wagadzirwa fesi yako uchanaka andika wombohila mbijana comfort is there she will take you through she will help you andika wanyatsa kupora zvakanaka then the rest is up to you ini chanozongoda kuti nditoda kuti nditengero chocolate 1 yekuAmerica unitumire 1 chocolate ndoya ndongoda zvangu handisomboda ngo anything ndongoda chocolate hai hapana chakaipa sisimeli because sisimeli muri munhu wangu kubva pakutanga munoziva kuti ende pane munhu zvewandoda kutenda murora wangu anonzi Caroline Madhuku anoona malive enews direct ndiye munhu akandiita kuti ndizive imi sisimeli munhu iyeye ndinoda kumutenda kuti pandiri pano nhasi ndiye akandiudza nezvenyu imimi wamukatora go ahead mukandiendesa mberi izvozvi zvionai kwandawe ndingautoti you are my destiny helpers muri kundiisa kudestiny yangu amen so everything happens for a reason I always tell people so Zororo Pumulani thank you very much because auya nenyaya yake pano ndakanoisawo kesi yavo yake uyu kuZororo Pumulani chikundura kuti mungatibatsirawo sei ndo zvaitika izvi so Zororo Pumulani yanga ichimupa certain amount every month yekuti akwanisa kutumirawo vana vake kumusha
saka every month asina kuti haakwanisi kushanda kana akadai saka vamwe vachimupa mari vanomupa mari every month kuti akwanisa kutumira vana saka vana zvavo kumusha havashayiwo school fees havashayiwo chekuti vakwanise kudya nokuti zororo pfumbulani iri kuita on up to their promise every month vane cheki yake inototumirwa yekuti akwanise kuti achengete vana kumusha so ndo mabusiness people atenge chichida akadai so ekuti vanoita give back to the community ani maona kwete kungoti chokuti koresa chokuti mbinga yacho tisingaoni kuti munoitei ne zvinozoshayawo values chiteyo kuti mwari vako unyatso kuona iwo kakuti mbinga sure vanobva kuwedzerai zvakapiswa rutenyu kuti uyu ndikamupa mari do you know guys kuti wenyapa musitopapadzwa nevazimari because God knows kuti wakupa mari yemuwando iwewe inongonochero nemukadzi wako ndokutopera kwemereji yako ndokune kuripira kwemereji yako mukadzi wacho kuti mumonise chinhu mwari havasi kupa motikari because vatoda kupa motikari iwe mukadzi achachema everyday vakadzi vachichinjanisa motikari imwe machipira mumwe chachichinjanisa mukadzi wokuba achichema everyday mwari anokufambisa neshoka asi noti kuti hauna ropapadziro remotikari unaro ropapadziro rekutenga Range Rover but mwari havakupi nenyaya yekuti vanenge vachiona kuti vana nemukadzi vanosambura handiona saka vanokunyima motikari saka very well asi hatina kuvharira madonations guys vanoda ndinoda ndikara zvazva link yeGoFundMe iri papi unefonika ingoikanda mucomment section mundibve ndaipina link yeGoFundMe rako kuitira kuti vamwe vachiri kuda kuramba vachiisawo to something vaisawo GoFundMe ikoko kuti uzowana mari yekuenda kumba unoona vana usati waenda kunorapiwa unaro inini SIS MELLY GoFundMe handina kunge ndapiwa na SIS Comfort hawana kundipa handina ndingariwana fast here muchitsvaga GoFundMe SIS MELLY kandongoda hangu kutenda SIS Comfort nebasa rese ravari kundiitira zvakaoma kungosimudza upenyu hwemumwe munhu so kungonzwa tsitsi nekungosimudza upenyu hwemumwe munhu ndinongoda kuvatenda ndichingoti mwari ngawavedzere pane zvese zvavanoshuwira pamusoro peupenyu madiaries ndinongotendazve kwamuri nekuti ndinorambazve ndichidzoka kwamuri madiaries kana ndaane chichemo ndinongodzoka kwamuri ndakatokuziva iwo through SIS MELLY kuti kune madiaries ndakanga ndisingamboite zveFacebook but ndakatotangirwa ipapo ndinoda kukutendai zvakanyanyisa ndoda kukutendai asi SIS MELLY handingoni nemi shemu izvozvi kutoteererawo malive tinotomatedza izvo paita hanzi naAngel Love unenge uchigara kupi handisi kunyatsoziva kuti anenge I think kuhospital because Comfort ndiye wandakakonekta naye ndiye akafambisa nyaya idzi kuAmerica ndikutsvagira sponsorship and everything so the best person munokwanisa kubvunza Comfort kuti ari kufamba sei ari kugara kupi hanimaona then mozongombatsirawo ikoko kana zvichiita kazhinji kacho timu iri vana mamoyo atirase vanhu uyu mukoma wangu uyu anonzi Angel Love hatisedi close zvekudaro anymore but mukoma wangu pane tikadambudziko she always comes through kuvanhu vakasiyana siyana so I know kuti masvika koko kuAmerica achakuitirawo plan shoma icho chamunenge maitirwa ichocho zvinotofadza because ndo vari kuAmerica ikoko saka they can see kuti varikwanisa kuona kuti vanobatsirai sei ikokoko. Thank you very much Angel Love, thank you for coming through. And Selina ndakuisira WhatsApp kwenyu ndakuisira link yeGoFundMe ndokumbura mupine link yeGoFundMe itipine. And Selina ndakuisira WhatsApp kwenyu link yeGoFundMe ndokumbura muipine GoFundMe link iyi pinai GoFundMe link iyi ndokumbura muipine muise GoFundMe comment section so that vanoda kuzokandawo $, 5 cents, 1 rand, 2 rand, 10 rand kunobatsira. This can happen to anybody guys, to anyone. Kana uchirimo mumujolo, this can happen to anybody. Handimona because unenge uchigara nemunhu usingasi kuti ndo zvaari. Handimona munhu anokupandukira any minute. Handimona akupandukira ubva topfekwa naSatani kuti rikanditire iri acid niyatso destroy kupanyangura kumeso sezvaakaitwa izvo. So izvi zvinogona kungoitika sezvokuti zvinotombosekesa kana kuti zvinoitika it can happen to anyone. Wakarivara uchifunga kuti ndodiwa zisingaiti. Maona vanhu vangadisappointed nemujolo guys. Mujolo uyaganana. Mujolo uyanyisa. Vanhu tadisappointed nemujolo kubva kuzvekutodaro. Ikana imagine husband yako yaunogara nayo guys. Yako husband anogara nayo chikuitira mashiripiti. Zvikiribini. Imi magara mose 20 something years. Imagine mumujolo kuti munoitika zvakaita sei. Mumujolo
moitika zvakaita sei Yeah. saka moitika zvakawanda mumutolo saka izvi ndezvekungobatsirana tichienda takadaro kozi mangwana chinogona kufuma chiri kwako anomaona chinotokuma chiri achizvokusekwa izvi still ndinotoshandisika ngunana nunga chichitomboseka vamwe vanhu nekuita senenge sekuti pane zvinosekesa zvinowira vanhu pane chichiri kusekesa mukore uno ameno kungosiyana ini kwedu vanhu regai tiudze handivapine yapinwa right GoFundMe yapinwa saka ndo GoFundMe link yacho iyo iri apapo iyo kune something chaunoda tisi kulimita munhu please kandai something muGoFundMe umo kuti paanofamba wachindawo antika ikoko awanewo kumacold drink ndege amati motengesa ndege dzekuna America uko amwewo cold drink asanenge vanopiwa munenge munopiwa imomo amwewo achiburukawo agonewo kungotengawo zvaanenge achingoshuwirawo ari muchipatara imomo anenge asina munhu ariko hama dzake ndidzo dzatotemba kuti ndio vana comfortana naangel rula vanenge variko kana vari padhuze vanokwanisa kuti kubatsira hatisi kuziva kuti ndokuchekwa kwari kuenda hatisati asiyeika anomaona kwai inonzi chii hospital iya ndiri kuenda kuMayo Clinic. Inonzi Mayo Clinic, yes. KuRochester. Mayo Clinic. Iri kupi kwacho Mayo Clinic? KuRochester. KuRochester. Okay, atisivi. Kwa inonzi Mayo Clinic. Inonzi Mayo Clinic iri kuRochester kwacho koko ndoko vari kuenda antika. Saka thank you very much guys to all those who came through. Mari wakuitira zvakanaka. This is what we should use our social platforms kuita. And we're extending sympathy and showing compassionate and love to other people who are less fortunate. Kuneva nasho handiti this is a better way because in return the blessings are also coming back to you times 1,000-fold. And times 1,000-fold. Wakarivara kudai bah. Because of the things that you do to other people. So, Spirimos, thank you very much for coming, my sister. I think it's a ticket. Tickets. Saka isuka tatomira mimi kuvisa renyu matickets avepo tatomira imini kuvisa kwenyu kuti muchironga iwe chinda unopusha comfort muzoti zviri papi zvevisa izvi kuno kuuya done handiti pane munhu anga achindinetsa ndibve tatomira tasvika papi Simba Chikanza, I want to challenge you. Well, you failed. Wakatadza kuweza ticket ka ukati wakundinetsa ka isi ticket tariwana Simba Chikanza. Uya. Yeah. Ticket tariwana. Thank you. Thank you very much, Sisi Melly. Right, Simba Chikanza. Yeah. Right, ndati ndikati mukuseka zviri zvachita kuti wakatambura nekuGoFundMe singafambi isi tuna ticket dzanawo. But this is done now is not to tell the Jacob over there. You see now you guys Chikanza. She bought in the what you tell me GoFundMe famba. Tickets tickets accommodation at when I put. Wow. No, this is big. Oh, ticket not pataro. Tickets tickets you can see. Tamila visa. Visa. You see what tickets now. Wow. Okay, so one person came up and said that they're going to pay for the ticket. Yes, I'm going to do that. What's up with it? Yes. So you see, we are very small and we are a very small page, but very dynamic. Very small and dynamic. People see what ndoanonzi masports acho kana muchikwanisa kupusha zvinhu zvakadai so tinozvikudza and this is how we can really rebuild nyika yedu. Zimbabweans takabatana like this and to help our sister. And I want to say thank you to everyone, the effort that you folks have put in. And I think yakatangira pana papa zvese zvakatangira pano. And I met some presenters when I was in Europe just a few weeks ago, and they suggested that they had interviewed Primrose, but it turned out no one had interviewed Primrose, because after that I sent Primrose my pictures and she told me that no, and Tombo was so it actually needs to be that I think absolutely, Zimbabweans, you've come together and just doing small steps, having these small steps like this
This is massive. This is big. And also thank you to Comfort London who worked tirelessly, picking up and running around looking for funding around the US. One person in the States there, and eventually I've seen the documentation. My clinic, one of the best clinics in the world, has the funding is covered. All they just want right now is just to see criminals up, and they'll just start the operation. And Comfort, Londo, Pumulani, Minnesota Women Against Violence. Thank you for the great work. And we're going to be there anytime soon in South Africa. So get ready. It will be good if you are there. Put it on camera, okay? So we want to cover this the whole journey. From ground Ichidai, Ashika, I said that throughout until our freedom is restored and that smile has come back. And I think this is going to be a massive, big blast. Zimbabweans, thank you for coming together. This is big. It is this and that somewhere or something or there's an affair problem. Come on, but let's learn to cover each other's nakedness. Let's cover others. Necessary. Even pictures videos, let's cover, let's build. Let's build families, let's build a community. But over and above here, folks, this is massive. This is a beginning, and this will be anytime soon. This will be a big international story. So thank you to everyone who's been participating and everyone who's already contributed. Those who haven't, if you haven't contributed later on, while you're watching this video later on, just put in whatever you can. Even $1 it will go a long way. Let's help to restore Purim so that we can have a start. Thank you. This is Melly. All right. Thank you very much, Simba Waita. Thank you. This is very right. Right. So, I see now it's all smiles. You are now smiling. It's all smiles. Even Nesu, Takutongo smile. And smile. So thank you very much, my sister. Please come and inform us so that we inform others to visit Rabuda and what Jenny Nasimba Chicken Kushka was Zokawa Naka, Chikona face to and to honor. So I think that's a good idea. So let me leave you and love you, my sister. Thank you very much, Sis Melly. Right. Then singa goduperega makoments papa kavarone na primo pakavarone zvakapinwa. Right. Saka guys, that is it. Apo zvaita apo. Anditika please ndoda kumbomhanya kuno andida kuzati maartist ari kuya muno maartist ari kusvika muno manje. Saka ndoda kumbomhanya kuti tinovaona uko. Saka nyaya iripo ndekuti chikuru lesson is musagare mumarelationship ari toxic. Kune marelationship are toxic out there. But chakuitika iko zvitoti tinoramba takabatirira pamarelationships iwayo nekutya kuti vanhu vanoti chii. Kuti ndiwe nchikuzati inini ndatosara ndasiyana nemurume kudai, vanhu vanotanga kuseka. Hanimona, vanotanga kuseka, vanotanga kukuta pati newe. Hanimona, zvakuita kuti vanhu vakawanda vagare vari mumarelationship imomo. Hanimona, saka siyai please. Rega usekwe zvako kunzi wakasiyiwa nemurume, hauna murume, asi hakuna nombonyogwa akafamba akanyogwa kuti muroi vasina murume. I've seen so many single ladies who are very happy and progressing in life. Hanimona, pasina murume wekuti anomukontrola mumba. Ukatongoona murume atotanga kuti akutongopa zvima red flags, utozviona guys. Kukutsiura-tsiura, kukomplaina,
belittle, they belittle you. Kuda ngokukombeya kungoti hey zvikafunga ndingi ndakambodanda ndingaime nani zvikazo ngokuda kutarisira pasi ngoita kunge kuda kungokufilisa ngosiri right, kuda kungochinjwa dressing nemunhu, kuda kungoudzwa zvokuita inoyo nemunhu asina kana mutoziva kuti iwayo ma-red flags ese iwayo. Mutoziva kuti ndo ma-red flags ese iwayo. Garai matiza neupenyu hwenyu nokuti hatizodi a repetition of this yekuti unodigwa. Maona kuti vari macho pawasvika, maona kuti vasvika kudika, mavaona kuti vasvika kuti vari macho vakusvika pakufamba nekapu ine acid, kupfekwa nasatani zvokusvika pakufamba nekapu yesimbi ine acid mukati, kuti ndoda kuenda kunodira munhu kumeso ndimeke sure that I have disformed that person kuti hakuna chamutarisa and hakuna chamuda. Animona, but anyway hana hake kusungwa, but mugare ndoga ndichikudzai guys, hana kusungwa ati akanoti akadhoja bullet remutemo wepano pasi, asi bullet remutemo wokudenga haasati ari dhoja. That bullet iro ari dhoje muntu kusvika, that one is still coming for him. Iri ritogona ngoti angati ignore guys tikwani, but the fact yekuti uyu mukadzi akachema, mukadzi uyu haakwanisi kurara, mukadzi uyu akurarama this trauma izvi zvakaitika musi iwoyo, that alone bullet rekudenga iri ndo richazomunyaradza, iro ndo richamusukurudza, iro ndo richamuhambla. Saka ngatisiyanei zvedu naye akadaro kusho, mubayiro wake uchawana uriko wekuti achagwambatira pasi chaipo chaipo. Animaona. So guys, ndo zvandanga ndati ndiuye tionesane nhasi. Chadzoka zvakare pamberi apo nokuti mune zvamunoda kubvunza kuma-artists, things like that, vana Rickfire munoda kubvunza tichibvunza kuona ndinondo kuti haufa game kudzoka game, things like that. Hey, thank you my sister Loveness, thank you my sister Loveness. Zvinhu zvakadai zvino panapa pamukamboyatsokufollowa chakocho kunoita dzimwe nyaya dzokuti hamurari, you'll be traumatized for days kana for months muchisangana nyaya dzokuti unoti nai Mwari vanhu vari kusangana zvakadai, unobva watoita sezviongorora kuti saka ndiri kuchema problems angu aya handina kaini maproblems, ototaura kuti Mwari ndokutendai, God thank you nokuti madambudziko ari kutaurwa nemwana uyu. Apa vamwe vacho vana vadiki diki anenge achikudza zigombo kuti saka mwana ari kuzvitakura sei zvinhu zviri kuitika, handitika zviri kuitika. So ndo zvinenge zviripo izvi. Mwari wedu, Mwari wakuitai zvakanaka, indiregai ndimanye. Zororo Pumulani, thank you Kudzime God. Oh, thank you Zororo Pumulani varipo. And you also did a very great job kumeka sure kuti pesa pangari mupei. Imini Zororo Pumulani patakangouya nerequest yangu hamuna kundirambira, makaita take over, mamuchibhadharira vana vakewo school fees nekuvatengera chikafu mwedzi wega wega, hamuna mwedzi wamakajambira. Saka toda kukutendai nekuti munotigonera, munogona vhikira mwedzi wapera takabva kunoviga mwana ngagara mumochari 2 months 4 months 2 months ichigara zviya kuchinzi ashaigwa mari yekuvigwa, baba namai vachingonetsana mari yekuvigwa hapana. Ndikangosvika kwandiri ndikangoya kuzororo mukati we help you. So toda vamwe vanhu vakaita sei, what more can we ask for? Ndimana tikuda kufundiramana kuitawo ma-individuals akafanana nana Kudzimukiwa waya vana Loveness, Saurombe nemamwe ma-socialites kana nemamwe vanhu voma-individuals aripo anoti kana zvadai they come through for people. Ava vanhu nyaya dzekutoti tinokwanisa kutomira pamwe tichibatsirana. If you want to build Zimbabwe, ndakambokudza, I am repeating it again, if you want to build Zimbabwe, we start by uniting ourselves isusu, then muchaona kuti hapana chinoramba. Andimazvona. Saka guys, Lakim wozodzokorodza nyaya yacho aitaura futi mozodzokorodza. Mukoma Ed, nyaya yamukoma Ed vachiriko kumochari. Handiti nyaya yamukoma Ed embassy ndo yandamirira pavhiki rinouya, because nemuswe takambotaura neambassador nemuswe mari mukuswera suru. Andimona. Saka vakatuma mapurisa izvozvi kuZimbabwe kuti amboenda kunobvongodza kuchivhiko koko. We just hoping kuti kuda pane family inotizoclaimawo. Andimona. Then kana zvashaikwa vakati ivo ambassador, you help me. Andika nema-laws avo ndo avanoziva ndisingazivi nekuti government yemune inotofanirwa kutora munhu by force voenda kunoviga. Andimaona anzi proper burial by force. Kwai kune mitemo iriko vanenge vachiudza isu mapurisa because hatizivi mitemo kuti itaiuza government. Kwai kune mitemo inongori international laws panyaya dzezvitunhu apa neno. Andimona. Saka vati vachatibatsira. Saka ndichange chipa feedback kana ndo yabva kuzimbabwe kuti mapurisa ane chakawana here kana kuti hapana, zviri kufamba sei. And mai vekuMozambique vaive kubiswa chibinzi, vekuchekwa chibinzi nen'anga nemuprofita vaya vakaitwa operation. Hey, moda kuona here?
munoda kuona here zvimwe munozogona munoda kuona here vakaitwa operation it was successful operation yavo was successful chinhu chavakabviswa regai ndikutaridzei I hope achindibhlokesi kana ndiri panapa taridzei right saka ndivo ava vari muchipatara operation yakafamba zvakanaka ndivo ava vari muchipatara ava ende ndinongotenda murume wavakamira navo kusvikira pamagumo imi varume kana muchinge maona kuti madzimai vanonoka kuita mbereko please musamanikidze vana vevanhu kuti vaende kunochekwa handiti muchiti masare zvizvi amene zvamunenge vanhu vechiri moti zvemasare makumaziva zvekudaro kupi musamanikidze vanhu vakadzi munokuvadzisa mukadzi handiti munokuvadzisa vakadzi venyu vere kutsvagire chinhu chacho kutaridze ndakachidhilita ichi ndakachidhilita guys hachichabudi ndakachidhilita ini chaiyo chasingaiti kuona ichi ndakachidhilita ini ichi hamukuona icho ndakachidhilita icho ndakachidhilita ini ichi chasingaiti kuona ichi takandakabva ndachidhilita kusaidi kwangu ichi chinhu ichi ndakachidhilita chasingaiti kuona mene ndimufonere tiuzoti ari pa tonoti atizoti nasamuka sei ya wechibereko akabviswa. Hello my sister. Hello. Ndiri pa live waswera sei? Andaswera zviri nani nhasi. Nhasi uri kunzwa sei? Nhasi ndiri nani asi ndichiri kuchipatara. Wasati wabuda? Ndaifunga kuti wakatobuda nezuro. Asi havangakuburitsi nekuti unenge usati wakunyatso kufamba. Saka zvinokuti ndakaiswa chubu yepita way. Wakaiswa chubu. Right. Saka asi vachakavhara nemabhandeji. Vambovhura kuzvinezvi. Kuti vapindwe nemhepo. Vambovhura dokta wacho naye akavhura. Hanzi ndofanira kungopindwa nemhepo. Saka hanzi unzwa sei iwewe like pain zvaunga uchinusati wabviswa chinhu usati operation kunzwa sei? Sisimeli kunyatsonzwa kuti kuchinja chakunyatsonzwa kuti unozvinda munhu. Sisimeli ndanga ndatofa ndichifamba. Wanga waura uchifamba chii? Ndozwa kuti ndiri munhu muzwa sisimeli masinda pandimutsa kuseni kuti ndipinde kunogeza mumunda anopinda kunogeza sisimeli kunyatsogeza mushawa. Good. Sisimeli gore nenhingi ndichingogeza sisimeli nemakapu isingadi kuti koko kuendwe nemvura direct. Chero weti ndaitosha zvinoita sei kuti weti inovavira ukanogunzva paya paronda pairi sisimeli pese pandaitoita weti pese ndototanga kutochema kuridza mhere chaipo weti yebudi ende ndaisungirira sisimeli zvinhu zvisina kunaka kusungirira kuti wetika unodenhana nezvimwe zvirwere but ini ndaisungirira sisimeli pazuva ndaigona kuita weti kana ka1 chaipo zvinyima mvura yacho. Totenda Mwari, at least the waste is over. Totenda Mwari, iyi yatorora hayo ready to recover. Unoita zvakanaka. Ndakachiona ndakachidhilita. Ndakati vanhu vangu vachitiwonei but ndakachidhilita ndakadzika ukachitindira ndichingochiona ndachidhilita sei koma ndakashaika. Ndakachidhilita. Sisimeli ndokutendai mufunge nemadiaries. Mwari kavarambe vachikutirai zvakanaka mina matoini sisimelika ndakapinda muye ndichitya but zvakangoitika so kuti Mwari vanongoita maitiro avo ndakapinda ndakabuda zvakanaka. Aiwa takakuudza ndakuudza uchinda kumuchari nguva yayo kuti ndakupinda ndikadhondiwari ondiziva unodzoka andiwari. So my sister rega tikusiye uzorore we'll talk again soon. All right, sure. Right. Saka zvaanani guys at least and then kuchibereko mwana waya wechibereko yaya akabvisa wechibereko yaya akabviswa chibereko saka for now avewo kuroad to recovery rigaitiona tukwaisa mubata here akabviswa vanhu vanenge vachizoda pushi chaichai kuti varapiwe oga harapiwe anenge achizoda pushi kuti agone kurapiwa oga azviiti
let's hope ari online anofanira kungozi kuzvina kupora ka uyanenge asiri online guys uyanenge asiri online inochingoti calling haisi kutomuringa uyanenge asiri online saka guys ndonyaya yanga iripo yantika tozobatana time tadzoka manje kana ndawana vanhu tozodzoka navo nditika so guys stay blessed god bless you